Vanhu vaita mari shuwa. Hei, ukati kuchema mari kudai vanhu vachiita mari dzakadai. Baba Susu. Ei, ndionerewa mani. Tarisai. Ei, mukudzi aita mari akomana. 10,000. Aita mari. Anenge mukadzi wacho vapiwa 2,000. Kana ndimiwo. Ah, pakaipa. Ah, asi imhundudzo ini. Chii chinokutadzisai kuimba zvaanoita uyu mukudzi uyu? Kuti tiitewo mari mumba muno. Ndikaimba pamba pana panoti iyo ne disco dear. Aiwa zvinetsi imboimba itinzwa. Imba itinzwa kuti timboona kuti zvakamira sei. Hosanna, varume niti hosanna. Hosanna, varume niti. Nyarai, zvinotipa mari izvozvo munomba. He? Kuimba iko kunotipa mari uku. Pamwe zvinoda ndine rasta. Bozi ne rasta. Saka rasta ne voice zvinoenderana papi? Handinoita zvinoenderana nemafana. Ai imboimba futi tione. Imba imba itinzwe. Zvikanzi wenhamo, kare mangori wenhamo. Pamwe zvinoda munhu akareba, akareba, ndinyatoreba zvekuti ndingabva ndasimudza mafana. Saka kureba kune basa re chino ivoice tese munhu mwana uyu ane voice mukudzi anoimba kani zvakangofanana. Muchimba zvakadai tingaone 10,000 munomba. Hosanna hosanna. Nyararai uko tingaite mari muchidaro zveshuwa. Saka pamwe zvino dai tine mari ndaenda kuNigeria ikoko. KuNigeria kunodii? Ndinobhadhara akandoimba naDhavhidhi. Iye Japrez akatanga ari kuNigeria. Haana kutangira munhu. Ndoita zvitori nani ka. Chinhu chinongokuti itai ndoda kuti muite zvinoita vamwe varume zvinoita mukudzei uya. Ini ndiri kuda mari munomupa. Mazvinzwa? Ndiri kuda mari. Ndichaunondoita sei? Zvinonetsa but pamwe zvinongoda pamwe munhu kana ndaenda ndine mari ndinoendawo kana unoimba. Dai mune mari yeko. Japrez akatanga ine mari. Itai pfungwa sedzake. Itai ndokuda mari. Zvinoda rasta manje inini handina. Ah, zvinei nerasta. Iye akatanga nerasta yemukudzi. Manza ine basa remhanza. Ndinosimudza mafana. Ah, hakuna zvakambodaro. Hakuna saka munototi vese vanemba vane mari avo. Ah, iwawo tinyararirei uko.